Dictatorship would over don't care about general citizens. Their focus is always on those who threaten their power. Vakomana vaya vakachema-chema, pane chitiko chinogwadza chatinoona kuti vanhu vaya vachichema-chema nematerrorist ari kuuya panapa achiba property yevanhu. Zvari kuti tiri kufamba tichiisa nhau dzedu kumapurisa tichiappeal to the government, but hapana kana chavari kuita. Ivo vanongoteka action kana vachinge vangoitiwa threaten to their power. Sanapinda mashoko anobuda nyoko pana vanoti vosubscribe like turn on the bell icon. Pane chiro chinosirisa chamuri kuona muvidhio umu, chamuri kuona danga rese remombe aiwa rakavhiyiwa. Vakomana vakauya vakaba nyama vakavhiya mombe, ndobva vaenda vakatiza nenyama. Panapa vanonyora vachiti we have marauding stock thieves who are terrorizing villagers by butchering their cattle in the middle of the night. Yet police Zimbabwe are exerting so much pressure on arresting students. What is wrong with this country? The madness continues unabated. Ndomwe zvikataura achiti aiwa, so totofesa this critical point yekuti aiwa musatamba nemombe vakomana, yekuti tikatoti munhu tamba mombe 5 kana 10 anotina tunorora. Panapa tikuona kuti danga remunhu rinovhiyiwa, vanhu vobache nyama voenda kunotengesa, vachitengesa zviri illegal. Vari vachiti the police Zimbabwe inosacrifice kuti aiwa handi tinoarresta mastudents ezinaso pane kuti vaiva address this issue of national interest yatinoziva kuti aiwa inostila dignity muour society. Panapa toona kuti chitiko chakugwadza vanhu vakaiva vakati aiwa this police Zimbabwe and the government they are just pushing propaganda yekuti vangokwanisa kustay on to power, but something to do with the national interest they are not addressing. Mashoko ari kubuda panapa tiona macitizens achigwadziwa nechitiko ichi vachiadvocate for change vachiti aiwa munyika yeZimbabwe zviri kufanira kupera izvi. Tutse mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Mune comment section medu, subscribe or like, turn on the bell.